Kuno pam chairi. Should we say budi? Aiwa, right. Makadi we Kisimisi box. Tese. Mother. Christmas box. Aba nice. Ini nenda kafika jujet. Ndore imakachira chipe. Ndakachela. So that's a Christmas. Ungadi. Saka apa manje shuda utika pana apa. Tine surprise. Basha amusitombodzisa zvakaitika saka ndosakanyanya na mama na mbuya vangu ndaiti da unotambira uyai apa mugara apa mune muchake muchiona uyai chimwe chichenga chiuye chambuya na mama kudatu mogara muchiona tino maguest of honor no mbuya vagara apo mbuya vagare nechepadivi ipapo Garai. Magget. Guest of honor. Saka ndati mbuya vambouyao kuno vaone zvatatichiita pavhiki mbiri idzi saka ndo mbuya wangu andalewa unogara kwachiuya mai vangu alright tinotenda vakadi mbuya baba zai muzukuru wedu nomaona tinotenda simba rake tinotenda mwari amen ndio watinotenda tese ndo zvatakatenda nazo simba wasi ake so vakati mama vakatsigira toda kuinda mama vachida kumbonoona zvekuti makachinja kusvika level ipi tikati hazvina kushata handei totamba krismasi ikoko asi tichakunokei mese toteverana saka because nhasi kuitirai barbecue like brai yatiri kuitira isusu takabatana namanjira family uye nemashemariens saka takarongoti kisimisi yenyu handisi kuti makore ese maiita sei saka takatonotora mabrai stand akaenda kuprazi tikanotenga masoseji tikaisa ikoko madhiringi mamwe acho tinawo zvedu panapa saka izvozvizvi toda kugadzira vanoiti red carpet asi satina madhende kana kuti maplastiki echi ered tine reblack rababa Sharon kana vanoisira zvinhu zvavo zviya kana vachiinda kwadungu saka ndikumbirawo plastiki rangu reblack riya tironge panapa because tichozomodhela saka iro uyu ndo matingi wakawanikwa kwachiorese vanhu kwachiorese munofara here kwese kwamuri ikoko saka iri plastiki reblack iri taifanira kuti nga tine red carpet ngati aiwa tine red carpet asi saka uyai nanikirikini uyai matombo aya takumada machi chisai kumativi kwasazodi rimwe rierende reblack ngariwi Usaka ndasi manje kunya kakuta nasabona kuta pakaito
Vai vir papa. Mucha Saka imi mukufunga kuti kupi chimoti udzai mai mchai Indro twashamsika kuti yakareba iwe shamwari munhu wokwatioresi uye tivigiro huni nozve huni yakareba wokwatioresi huni panapa tipewo zveuya gogo dzangu please dzazodi gogi Saka ini red carpet. Vangani zvavo ini gangu dzakamira kuti pachatanga kutanga utamkururu ndapfekawo yangu. Ndichifamba nevamwe dai muchazomuonawo nhasi. atobudavo Unotobudawo nekuti ndiye wakati motivate kuti tinge tichironga zvinhu zvakaita seizvo. exactly Saka tinozvitenda. Dai icho right asi tichiri ipapo manje ine manje vanotumika vashoma saka tichiri ipapo apo chiuyai panapa naroro kudzi kanadi kenyas ngauye pano ndiri munondipawo banyawi ndiri munondipawo zvikudzo ndiri munondipawo banyawi negodorenyu ndiri munondipawo zvikudzo negodorenyu ndiri munondipawo banyawi ndiri munondipawo zvikudzo right Kenyas uriko Kenyas wakachena nhasi batawo zvemicrophone Kenyas ndiwo atanga nekuvhurira chi red carpet tikutanga before and after indawa yakati after kare right tibvisire ugogo asikana Kenyas unonzi Kenyas ari muchairi mudzingwa wo munoshandisa mudzingwa haisi pamabreak haisi icho Kenyas purudzai vanhu wedu chidaiwo soko chikubatsireiwo right mupapa beki uyu mune munhu uri pano une zvinhu zvake zvinenge hakuna wakashaiwa kana wakashaiwa uri kudanda akatokanganwa mwazita rako wakatobuda mukombiyuta asi wakanyanya kuzoti wane zvimwewo obvious tipewo microphone iwe ukachioresa usikuita basa iyi microphone kana totaura kuti takatenga zvinhu izvi handina kuinda kukotamai handina kuinda kuhodhabero handina kuinda pangena nepakati handina kuinda kumachaize kupower sales price yakanzi kudii 763 takatapinda Kenya zvakare batisai Kenyas tovatende tibona price ichi hachinyaso kuoneka but kuma 600 hande tovatende pana Kenyas zvakare icho wagona basa apa patachakuna
Power cell. Taenda zvakare pana Kenya. Right. Most vauti senda katenga yakadai. Ichi chinorepresenta kuti ndiri Superman. Yes, ndo simbo ya Superman. Saka iri Superman kudaro. Ndikati no, Kenyas is Superman. Haudi. Imari Superman. 1,700 and 1,700. 1,700. This one. The Kenyas. Not Kenyas. Kenyas ndakati no. Ndiwadi. Ndakatanga kuti Kenyas. Nekuda kwekuti makawandwa nemutoro. Makagumisira kupinda muchitoroji. Kare. Nekuti munenge mune mutoro yakawandisa. Kwanga kupinda mumazitye. Ndikaonekwa chandosakurirwa. Chokupa Kenyas kuti apfe. Amen. Ipapo. Ndikati kweti. Ngambopinda muzvinwa. Pinda mbo. Kenyas casket yake. Nepai yake. Yezo tikati tinda. Nekokoko. Bate. Ipai muno Christmas yaita. Christmas boy. Ndimnani baba manyawi. Ndimnani baba manyawi. Echo. Chimboimba chitendero chinonakidza chiya chinotambika. Kungoma yake ndepi? Iripo. Tuli. Nengoma. Shombo tamba. Chitimufune kufunga Tichifara. Ona kusekerera kwaripita. Kusekerera. Muvure amwe. Muvure iri motanga machukucha. Ari kusekerera. Iwe. Ndiwadi. Ndiwaita sei. Icho. Ndiani waronga kutai. Mwari wakanaka. Ndimwari wakanaka. Ndimwari wakanaka. Ndimwari wakanaka. Ndimwari wakanaka. Ndero wakanaka. Ndimwari wakanaka. Ndero wakanaka. Ndimwari wakanaka. Ndero wakanaka. Ndimwari wakanaka. Ndero wakanaka. Ndimwari wakanaka. Ungamudini. Bane nyaya. Ndipaine kanyama kacho keke. Zipinde mkazi. Uchira. Ihezo iso. Akuga. Icho. Saita. Mama chinje yuko kana mdoni sana. Right. Uyengu video already. Right. Yeah. Saita kesi. Uchakamilira. Roma iwe. Roma munhu. Mama mzati. Iwe. Saita kesi. Iwe. Uyo. Ella. Yeso. Masiti mamwari mo mukamdapo mbatisa padiwi.
Oh. Chaiwo. Chaiwo matofu. Zvazvingoda kuti ngazvipinde zvose. Ndingazonzi zvakwana. Takanyumwasha. Icho. Saka uyu wakutambirira zvaita. Iwe. Kuita. Zvikuuya. Saka izvozvi takumbobvisa Kinias mudariro. Totanga nani? Chimbobvisai madha, chimbobvisai Kinias. Bomba chimubepa hapo nuzvitorera. Chimubepa. Chimubepa imomo. Akazorasha hazooni. Haoni. Kinias achibuda mudariro. Iwe. Kinias Kinias wabuda mudariro. Topinda pana rekatitange nasiso tipedze newe kwana Kinias. Uyai nayo kudi kwatomuona uku mudariro asazobuda video arambari genzoka. Topinda pana vakoma vanetwa vakoma roro yepedo. Vakoma roro. Zviri sei vakoma roro? Zviri boko. Christmas iri sei? Christmas iri kunakidza chaizvo. Mamuchitenda mamuchidhidha kaini? Ndo Christmas yako iyi. Asi manje unofunga kuti wakatenge gwei? Ndofunga ndakatengewa hembe. Right, yerudzi. Ndofunga itema. Tema. Alright. Iwe bata microphone. Right. Ino manje dzakapeyaniswa. Ndakati gainditenge dzakafanana. Nemhaka yako azodi kuti unozoti watenge yakanaka. Waine pichisikana chiyamanya kumunhu. Wenda kumombe uyu. Right. Ndikati no. Saka zvandakaita atizi kuti achakwana kuti achakurisa majini aya. Mother chiya mutambidze vana. Right, handle price bota surprise. 2,730. Uri kuwasei? Unozvinzwa sei? Kwete bheri. Hatina Kana aya vaindoruvira aya. Hatina kuruvira. No. Right. Tichachinja tipati pared carpet. Saka zvandakaita ma-t-shirt kana ndatega ndivasiya sendibva ndangogara ndatopa ndirini nenyaya yekuti mayezi. Saka iwo iri bhosi ndinoda kupfekwa nechi-t-shirt mukati. Saka t-shirt unogona kuzoipfeka nesketi mumwe musi kana nejini rako kana jini rako kuchinyasa nechimwe. Asi tichiri ipapo hatizivi kuti zvidoko kwati zvikurusa. Asi kana zviri zvikurusa unokura naro. Ndosaizi. Saka iyi ndo Christmas box yako. Uri kuti kudini? Mupei my ice cream lollipop. Muri kuti kudi asikana. Ndikubara mai we. Lasini wata nakadzipfeka iyi. Alright. Oi, ndakatoka vanhu nekasiketi yako. But ice cream lollipop. Budi nditadze kunochi. Budi munhu uri soft. Akangodzikama. Budi uyapedo. Kennedy. Uri kuwasei? Kennedy uyapedo. Kennedy wakachikora handiti? Kennedy ndaziva saizi yako. Asi ndatozoona kuti saka ndaonyera unofarira blue. Saka iyi t-shirt yako iyi nejini rako iyi. Cheka.
uri wasei mupe ice cream lollipop Wasei. Taura. Andu akufara nguva refu yaje. Ati netori muzika. Iwe, ikisimuzi. Irisei Christmas. Ipawa icho chiripo ipa mupe mwana. Power cells. Takufananidza imagine asi majini enyu muchangoona size dzakasiyana ndoona sekuti ndaida kutsvaga smallest acho takamashayiwa ndakungotora iyi ndo 14 iya uyi 16 chibata jini rako netisheti yako inenge iri yeyero ikuindira newe uri kuwasei ice cream lollipop mupe ice cream lollipop lollipop iyi iyo ndiri kunzwa kufara chaizvo nondatowawo muzvitsva itso right toba ipapo baba chapesira chizo sawa toenda pana mai vakamirira musha uno iwe chimbotsenura chimbotinzwe satakupresenta rova chimbo vamunoda Simadi, yemire pakapeti. Chero rwamunoda. Makashandira kazvipano zvinozvi. Kuti chandi. Makashandira. Imba itiwe. Imba yamunoda. Chero runonakidza. Hamuna Mudana mwari wangu. Mudana mwari wangu. Mudana mwari wangu. Mudana mwari wangu. Mudana. Zorema mudana mwari wangu. Mudana mwari wangu. Mudana. Zorema mudana mwari wangu. Mudana mwari wangu. Mudana mwari wangu. Ipapo. Madha wemusha. Ndimo ndakataka kunongera hembe pandakapinda mapower cells. Mudzimai uyu kawe. Makanga muchibata fosho. Handa kuwaya muchichema kuti ndagomberwa nezvipero pamusha. Uku kinyas wakamirira. Uku vana vechikoro vakamirira. Uku mutoro wese wandiremera. Maingoita zvenyu makanyarara. Ndakangosununguka. Ndakasununguka kwete ndakasuwa ndakafara. Makafarisa. Kuti ndiri kuita zvinhu zvangu pano. Right. Tichiri papo ndisandatokangawa ndakazokanganwa mupe mushonga wanzi wehuku. Mundifungise sandai naroko kukangamwa. Urimo mushonga wenyu wehuku. Zvakanaka. Ndakapinda mapower cells ndokuti padre. Mwari wangu. Mudana mwari wangu.
ungana. Isso. Yazoko. Ungazodei. Pinda mishana. Ndokubereka here. Ndokuti ndokumedza here kuti vanhu vasapere kubatabata nemufaro ndima ndakataka kunongera dzisi ndokubva ati no mani mainga vambopinda muchitoro mamusipo handizivi kuti munokwana yakauta mukwana asi munongoripfeka zvakadinongopfeka chero zvakadera zvokwadi zvandapuhwa izvi zvakadhura 1,882 amen 40 cents. yazongopundo ndakanga ndamboti no vana havangapfeki chinhu che2000 kuvhura chamai ndikazona kuti still ranga ndoranga rari the best madress acho ese ndada kutsvagirai the most expensive pane extra pai mogona mupa 1 mupei pai yazoziya tozara ndopake kana mukatoshayiwa inoiziya chaiperi inotova hondo kana kasaguta futi unochema ndopanenyanokomunicata ngatidzokei kunoko saka ndopatiri pani madha tochibvapo toenda kuna baba vakandishupa nokuti noziva murume wemunhu unoedza kutengera zvinhu saka ndakamboti nadhai iwe chiuya ushave handizivi kuti ndodii saka ndakambonge ndada kuti tivanongere formal shades tikati munhu unojima kwavo hatizosina kukwana maoko tikazoguma tangodii tangononga tishedi saka yakasharirwa nadiamond Ndomudana mwari wangu ndomudana mwari wangu ndomudana mwari wangu ndomudana mwari wangu ndomudana kwezorema ndomudana mwari wangu ndomudana mwari wangu ndomudana kwezorema ndomudana mwari wangu ndomudana mwari wangu tikati ngavashayisa nangwe zvikanzi handikwanisi kutengera murume zvinotoita chete anonzi mapenzi asikavoti ufuna kuchangosiyana mapenzi zvemukadzi kune zvarume mune zvakati nanzoziva inoziva saka izvozvi tichambokata vhidhiyo mono chinji toenda pared carpet amen asi tisati tainda chimbofembe mwe nemwe chake munhu akabata hembe dzake uchinotenda wasvika kuna diamond wotenda wodzoka moziva modeling asi kana uyaimi vakuru kuti munoziva tinoimbira kuti chiizviya tiani warongwa kudai uyai michibva pared carpet right kanditakukusa tipanapi right izvozvizvi mune munhu waakudii waakufamba nditi tapangwa yekuti munhu uchinotenda vanhu vakaita kuti zvinhu zvinge zvichiitika izvi vachifamba apa before and after zvokwadi regai mutiregerere kana munhu zvaita huru tiregerere kuti takatenga vanhu vasipo saka ina wekungotengwa estimate kutofara hapana kana dambudziko ivo ngavapinde sezva muri kuvaudza vachipinda tese topedza toenda pane rimwe saka izvozvi tichatanga nasisiroro nokuti munhu unoda zvemodeling unozvigona saka muratidzwai naye sisiroro ndiani waronga kudai ndiani waronga kudai ndiani wakanaka
Para quem é só do que China mno wa jujeti. Yakura ita doku ita doku. Wasunga legal.